akatuya Jesu kuzondigadzirira nyaya dzangu dzose. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Naizvozvo zvino hapachina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu. Pamuchinjikwa mambo Jesu Kristu akapedza. Jesu akapedza mhosva dzangu. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Jesu akapedza mhosva dzangu. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Ndiani angatonga? Kristu Jesu ndiye akafa, zvakare akamuka kuvakafa, ari kuruoko rwaMwari anotimiririra. Vakamuka, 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 vakamuka. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Akadzima rugwaro rwezikwereti rwaipikisa isu, akarubvisa, akarurovera pamuchinjiko. Jesu akapedza mhosva dzangu. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Jesu akapedza mhosva dzangu. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Akaratidzwa kuti mwanakomana waMwari nesimba, nomweya utsvene, nokumuka kwake kuvakafa. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Vakaropafadzwe vatsvene, vane mugove pakumuka kwekutanga. Rufu rwechipiri haruna simba pamusoro pavo. Hapana mhosva. Jesu akapedza mhosva dzangu. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Jesu akapedza mhosva dzangu. Hapana achatsvaga mhosva dzangu dzose. Akatuya Jesu kuzondigadzirira nyaya dzangu dzose. Akatuya Jesu kuzondigadzirira ndaa dzangu dzose.